Hongu pane zvituko zvokusaita zvataurwa naMwari. Ndipo pane chikonzero tauya nemusoro wenyaya uri pana Deuteronomy 29:29. Zvikanzi zvakavanzikwa ndezvaJehovha, izvo hatina mhosva pamusoro pazvo. Asi zvatakazarurirwa ndezvedu kuti tizviite zvichienderana nemurayiro waMwari. Muri kupaona? Kana tazarurirwa toita, nekuti zvibayiro zvatinenge tapuhwa zvinoora, zvinobviswa kwatiri sezvazvinotaurwa pamufananidzo wemunhu akabuda achinokusha. Chinenge chapinda muvhu rakanaka ndicho chinokura nokuita zvibereko. Tinokwanisa kutukwa naMwari pamusoro pokusaita, zvikanzi havadi basa randinenge ndavaudza. Amen. Kuna maropafadzo okuteerera nokutuka kunobva pakusaita. Iye Ishe Jesu pachake anoti, zvamunonzwa kazevezeve, kwirai pamusoro pegomo muparidze. Zvamunonzwa muri mukati memba, daidzai muri pamusoro pemba. Pana Mateo 10:27. Kuti tose tisunungurwe. Naizvozvo mungati mudhara uyu anotaura zvinhu zvakare. Honguka, nekuti ndizvo zvataurwa kapana Deuteronomy 29:29. Zvikanzi zvakazarurirwa kubva kare. Ishe wedu Jesu Kristu wakauya kuzozadzisa murayiro. Zvikanzi munyori wose une pfuma yezvinhu zvokudenga unobuditsa kubva pane zvinhu zvaakapuhwa, zvitsaru nezvitsva. Ndikati ndakazowana pakabva tsika yevanhu vekwedu vekuHisiri vataipinda navo kare, ndaishaya kuti sei pose pataienda kumisangano kwaiitwa mvuserere. Taipinda zvedu misangano kwemazuva 2, zvichida Friday neSaturday, asi Sunday taitanga nemvuserere tisati tapinda service. Mvuserere kwaiva kubuda kunze tichienda tinoparidza, tichibva pane imwe imba tichienda pane imwe, tichibva pane imwe kona yenzira tichienda pane imwe kona yenzira, tichisvika nepazvitoro. Zuva kana rakwira, zvida kuma 10:10 taakutouya kuzopinda service, tapedza kuparidzira vanhu. Zvichiri zvitsva zvatinenge tadzidza pai, tichino mweya waMwari. Nekuti zvanzi kana zvapera mazuva 2 chinhu chinenge chaora. Tatozvitorera mhosva. Itsika iyoyo yakadzidzwa naivo vaizviita kubva kuna madzibaba avo. Nesuwo takazviita kubva kuna madzibaba edu. Kana zvakauya nemweya mutsvene hatizivi, kana zvakauya mukurava hatizivi. Asi ini ndanga ndisikazvizive, ndatozozvionawo ndaverenga ndima yaMatthew 28:1-7. Zvikanzi vakadzi vakadzokera
kunozodza Ishe wedu Jesu Kristu. Vamwe vedu mune tsika yekungoramba muchingoenda kuchechi. Imi makufanirwa kubudira kuGariria. Muri kupaona? Hazvibatsiri kungoramba tichizodza Kristu mutsvene kana. Chaari kuda kuti tinohwina masouls mukati menyika. Ndo zvinotaurwawo pamusoro peGariria ravahedheni pana Isaiah 9 verse 1 to 2. Zvikanzi ndudzi zhinji dzirimo mukati merimo dzinoda kuponeswa. Isu takafanirwa kuita basa iroro. Zvichida ndakumhanyirai pamberi yatipindei mumavhesi munzwe zvandiri kutaura izvi. Mushure mesabata ava mambakwedza nomusi wokutanga wevhiki, Maria Magadharena nomumwe Maria vakaenda kundoona guva. Tichizvipa dudziro izvi zvinoreva kuti Maria nomumwe mukadzi ikereke. Kereke dzine tsika dzengodoramba dzichida kungoona Jesu dziri padzo dzega. Muri kuzviona? Hongu mungamboinvhaita vamwe vanhu kuti vauye kuzopinda nemi, asi hamubudire kunze. Kereke haina tsika yekudzidzisa vanhu kuti vanoita vafundisi vekunze. Ine tsika yekungoti itore vanhu iunze mukereke. Zvikanzi newewo watoo kereke kana watodzidzira zvoumambo hwokudenga, Mateo 13 verse 52, watoo kereke pachako, uchandodzidzisawo vashoma ivo vaunodzidzisa. Haungagare navo zvachose. Unofanirwa kutoenda mberi unodzidzisa kune vamwe. Pane vhesi inodaro ka, I think iri kuna zvichida kuna Mark. Mark 3 I think. Jesu paanouya achitsvagwa na Mark 1 probably. Jesu paanouya achitsvagwa naPeter navamwe vadzidzi mushure mekunge aenda kumba kwa Simoni akandomutsa amai vake. Zvikanzi wakabuda mangwanani kunonyengetera ari woga. Zvikanzi vakateera vachimutsvaga vakati, iwe vanhu vari kubuda kunoku. Zvikanzi kwete, handina kungowira imimi chete, ndofanirwa kuenda kune mamwe maguta. Ndakafanirwa kubudira kune mamwe maguta kuti ndinoparidza shoko raMwari. Nemiwo munotevera Kristu ndizvo zvamunofanirwa kuita. Hamungofanirwa kunge muri zviga zvekereke kweupenyu hwenyu hwose. Mutori kereke pachenyu, makafanirwa kutanga dzenyu kereke. Zvikanzi pakava nokudengenyeka kwenyika kukuru, nokuti mutumwa waShe akabva kudenga akaenda paguva akazvikungurutsa ibwe riya akagara pamusoro paro. Munoziva tine tsika yekuviga kwedu kuZimbabwe pakati pavashona. Tine tsika yekuti kana wafa, handisi kuda kutaura zvangu zvekumatoko zvekumabuja zvavanoita, tinoda kungotsvaga vanongoisa muguva, fange zvamunoita kunana mbudzi. Zvikanzi vanoisa kofini rako muguva 6 meters down, kofini raiswa zvichida 12 meters. Hanzi voisa zenge pamusoro, voisa mazitombo pamusoro pebhokisi iroro, pezenge iroro. Zviya vanenge vamboisa rimwe vhumbi chana, voisa zenge, voisa zvinhu pamusoro, ivhu pamusoro, asi vanotanga vaisa matombo. Zvikanzi vari kuviga chii?
kuti vasaone wakafa vavo. Havachada kukuona. Tinozvionawo panani, pana Exodus, pana Genesis. Enda pana Genesis 23 verse 4 inotaura kuti Abrahama zvaakanga afirwa naSarai ari pakati pavatorwa, akakumbira vana vaHeti kuti vamupowo paangavigira vokwake kuti asavaone. Ndokuvigwa kwakaitwa Jesu, ndokuvigwa kwatinomuita isu vatendi. Kana tanzwa shoko ratinoparidzirwa navaparidzi vose vari mukati mekereke, vanouya mumwe after the other vachiti entertaina. Zvokwadi wakaona uchienda mukereke imwe cheteyo kumazuva ako ose uri kuenda uno entertainwa, hauzi mutenda akakwana. Zvikanzi kana vatiudza torikira zvedu matiri, tingangogovana pachedu chete, asi hapana ari kumbobudawo, ari kumbofunga vasina chavanoziva. Hariziro basa ravatendi rekuti mungoswera muchiungana. Kuviga Ishe wedu kwanga kwauya kuzosimbiswa namadzimaya, kumuzodza vachimusiyira muguva imo. Ndichazokupaiwo zvangu zvimwe zvazvinoreva, asi kwanhasi ndobhokupai nepapapa. Tiri kuvigira Ishe wedu Jesu muguva kuti tisamuone. Ishoko rakafanirwa kubudira kunze kuti riende kuvanhu. Zvaakatotidzidzisa izvo zvakanga zvakakwana. Taakufanirwa kuchita basa rekupamhidzira umambo hwaMwari. Isaiah 9 verse 1 to 2 kana Isaiah, muprofita Isaiah 9 verse 1 to 7 moverenga ipapo. Pane zvekukudzwa kwoumambo, zvikanzi isu tiri varwi kakare, sezvazvinotaurwa pana Efeso 4:8-13. Muri varwi vaJesu Kristu vokupamhidzira umambo hwokudenga. Ndo basa redu. Takasita basa iroro taita chitema. Muri kupanzwa kapa? Zvikanzi ndipei nzvimbo yekuvanza wakafa wangu. Hazvifanirwa kuitika pamusoro pazvatinenge tadzidza kubva kune vamwe. Tinofanirwa kuzvibuditsa kunze uku, tizviparidze tiri pamusoro pedzimba. Tinofanirwa kutora shoko iroro tichienda naro kuGariria ravahedheni. Mvuserere iya yandambenge ndichitaura iyi. Pakava nekudengenyeka kwenyika kukuru, nokuti mutumwa waShe akabva kudenga akaenda paguva. Zvikanzi vakanga vakachengetedza guva vakabva vaita vakaita kunge vakafa. Zvikanzi akasogara pamusoro pebwe. Inzwai munzwe zvinoitika pavhesi 3. Kuonekwa kwake kwakanga kwakaita semheni, uye nguo dzake dzakanga dzakachena sechando. Zvinhu zvinoreva zvinhu zviviri. Mheni, zvikanzi painouya inotsemura nedenga, ndiyo gavi rakatandira nyika. Muri kupanzwa? Pota neko tisangane, tiwadzane sembariro. Ndokutaura kwenyu. Muri kupanzwa ka? Gavi rakatandira nyika ndokufamba kunofanirwa kuita shoko raMwari richizadza nyika yose.
Zvikanzi kana matendereka madzoka panzvimbo imwe chete ipapo mumbozorora. Zvikanzi ana Pauro naBhanabhasi zvavakaenda vachitendereka vachiparidza, vakazosvika nguva yavakati yatidzokerei tinonoona kuti vanhu vari kuita sei vatakaparidzira. Pakava nekupesana. Bhanabhasi akatanga kereke yake akaenda naMake wainzi John. Pauro iye ainzi Sauro kaya wokutambudza vatendi wakaenda naSilas. Muri kupaona? Chechi yatofa. Chechi yanga iri yaBhanabhasi nani naSauro naPauro. Asi pavakanga vakunoda kuti kunoita basa repiri, vakatopatsuka. Imi musarambe muchingochengetedzana chete, muchingoti haiwa tiri ukama muno mukereke, haiwa budai munotanga dzimwe kereke, budai munoparidza shoko raMwari. Ndinoziva kuti munenge muchida kuita comfortable, asi ndiko kuva mutendi. Mutendi unofanirwa kuita nzara yeshoko, yokudzidza shoko, nenzara yokuda kushandira Mwari, ndiko kururama. Endai munotendera, tenderera nyika yose makaita sebhandi. Zvikanzi haungamboipedza nyika yese inokuparidza, unosiya watanga kana kereke dzinopfuura dzakatangwa nana Pauro. Namafambiro aunokwanisa kuita mazuva ano, unotanga dzimwe kereke dzakapfuura dzakatangwa naPauro. Zvikanzi namazuva okutanga aEzekieri Guta aipota achifamba achiparidza munzvimbo dzakasiyana siyana, asati atanga kuita kereke yekunzi taakupindira pakati vhiki nevhiki. Kutoita ikoko kutoita kereke yekuti munopindira pakati vhiki nevhiki yatova assembly kai. Muri kupaona? Asi hazvidikana naMwari izvo zvokunzi murambe mungori paassembly. Ko vaJudha vakazopedzisira seiko? Temberi haina kuparara here? Naizvozvo musapfuririkane nekuona madziro. Munokwanisa kunge makatoparara kare, munokwanisa kunge matova dongo imi muchiti muri kereke. Nokuti hamuna kuziva nguva yokuuya kwaIshe wedu Jesu Kristu. Ende munotsvaga vhesi iroro. Zvikanzi nguo dzake dzakanga dzakachena sechando. Haizvo zvinongoreva chete kuti kururama. Zvikanzi nguo dzakachena kungori kururama. Kururama kuri pakawanda wanda. Nokuti wakaita chinhu chakanaka chinoenderana nemurayiro waMwari, waita chinhu chakarurama. Asi kana ukaramba uchiita zvakarurama nguva dzose, wava utsvene. Uri kupaona? Vhesi 4. Varindi vakamutya kwazvo zvokuti vakadedera vakaita savanhu vafa. Imi ndimi varindi vacho, vanoita sevanhu vakafa. Zvokwadi madhimoni anenge achitotenderera muchechi imomo. Hondo mukati mekereke yenyu hadziperi. Varoyi ndomavanoungana imo, kana vasitorivo vari panyanga. Kereke yakafa. Chamakaunganira ipapo chii? Dhimoni ndiro rakakubatai. Maroyiwa hamuchagona kubva ipapo.
zvikanzi muchenjerere mavhidhiyo maYouTube amunoona, zvikanzi vazhinji vacho vanoita izvozvo dzimwe nguva vanoshandisa masimba ehurwe, anokuroya zvekuti hauzogona kuita chimwe chinhu, iwe uchifunga kuti uri kungotarira chete. Vazhinji vari kuenda vachinonyepera kuti tiri vakadzi vane maYouTube channel, ari mawichi apedza kuroya vanhu nekutemera vanhu nyora kunze uku. Gwarirai. Mutumwa akati kuvakadzi vaya, vhesi 5, musatya nekuti ndinoziva kuti muri kutsvaga Jesu uyo akaroverwa pamuchinjikwa. Muri kutsvaga chi? Jesu akaroverwa pamuchinjikwa. Muri kutsvaga Jesu akaroverwa pamuchinjikwa nezvivi zvenyu. Muri kutsvaga nokuda kuzodza pane zvivi zvenyu. Makambenge matendeuka asi makuda kudzokera kune zvamaita kare. Muri kupanzwa? Hamuna kuvandudzwa kuti muite vatsva, uyezve zvamakanga maudzwa hamuna kuzvichengetedza kuti mubude muzvishandise. Mwari anokuropafadzai kana muchibuda muchishandisa zviduku zvamunazvo. Iye anototaura oga kuna mabasa kuti musafunge kuti muchazonotaura chii pamberi pavanhu. Ini ndichakupai zvokutaura, Mweya Mutsvene achakupai zvokutaura. Zvikanzi musatye. Munoziva ndanga ndichifunga kuti apo pataverenga pana vhesi 3 apo kanzi dzakanga dzakachena sechando. Munoziva ndafunga chii? Handina kufunga nguo, ndafunga ngetani. Kuti chii chakusungai kuti mutadze kubudira kunze muchiparidza shoko raMwari? Chii chakuitai kuti mugare mukereke imwe chete kwe50 years musina imi pachenyu vateveri venyu, musinawo dzenyu kereke? Zvikanzi makasiya madhimoni achiwanda munyika nekuti ari kutokokorodza ka. Nyika ikashata, imi ndimi muchazova vashoma. Zvikanzi kana mava vashoma, zvakuchireva chiko? Masiyana nenyika yose, vachatanga kukurwisai. Zvikanzi makanorwisa nemitemo yaMwari neshoko yaMwari, muchirwisa, muchipinda munyika, muchipinda muGarirea, namadhimoni achatizira kurenje uku, kusina chinhu, kusina vanhu. Asi imi chamunenge maita ndechekuti mawedzera umambo hwaMwari. Vhesi 5, mutumwa akati kuvakadzi vaya, musatya nokuti ndinoziva kuti muri kutsvaga Jesu uyo akaroverwa pamuchinjikwa. Taiita kai? Musarambe muchitsvaga zvivi zvenyu muri mukereke. Munoto backslide makatooresa chechi iya murimo. Iyo nyaya yekuti munoenda kunotsvaga vanhu, movaunza mukereke idzi dzamunadzo idzi, makaora kare kare. Jesu anoti chiko pamusoro pazvo, achituka vaFarisi? Zvikanzi vanopedza nyika yese vachifamba vachinotsvaga munhu mumwe chete, vouya naye kutemberi, vomuodza imomo mutemberi, atova wesi kupfuura zvaakanga aita achiri kunyika. Naizvozvo kana muchidzidzisa vanhu, vapei zvikwanisiro zvekuti vanokwanisa kuzvishandira. Kare
Panguva yehondo kwanga kune chirevo chekuti chavakanga vadzidza kubva kutanzania nonga vaitaura nechikiswahili here, vachiti muenzi usiku huvili, usiku hutatu mufake njembe. Zvikanzi muenzi kwauri ndiwo mazuva maviri chete, kana raa zuva rechitatu chimupa zvikwanisiro zvokuti azvisenzere ashande kana achishanda pamusha pako ipapo. Kana twake twazokwana mupfungwa umu achazoona kuti zvirirana kuti ndiende ndinozvishandira ini ndizviunzire pfuma pane kuti ndipfumise mumwe. Pfuma yenyu inobva pane yamuri kuunganidza kudenga, yokuti vanhu vanganiko vamakaparidzira vakakunzwai. Vakatendeuka vakazozviitirawo zvavanozviitirawo zvavo, ipapo hamunei napo. Ipapo chamunenge munacho chete ndechekuti munofanirwa kuvasimbisa nguva nenguva kana vachida rubatsiro kwamuri. Asi kana okwanisa kuzvimirira oga, ngaaende. Vanhu vanoda zvikwanisiro. Zvikanzi musangopa vanhu zvekudya, zvikanzi mupei chiredzo aende anoita sei, anoraura auye nehove. Nemiwo vakuru vekereke mune mhosva ipapo yekuti hamusi kudzidzisa vanhu kuti vabudire kunze. Zvikanzi hapo pano amuka sokutaura kwaakaita, vhesi 6, uyai muone panzvimbo paakanga avete. Zvikanzi Jesu wamutsvaga hazi panapa. Mukati mekereke yamurimo hamusina Jesu, dzatongova politics dzoga dzoga. Ratova guva iri rakachena kunze, asi mukati mune zvinhu zvakaora. Mupapatisise ipapo, hama wadiwa, mutendeuke pachinhu ichi. Muri kupanzwa kapo? Zvikanzi zvinoda kuita sei? Zvinokurumidzai muende kundoudza vadzidzi vake kuti amuka kubva kuvakafa uye kuti afanotungamira kuGarirea. Muchanomuona ikoko. Zvinoda kuudzai. Zvikanzi handei kumunda naIshe wedu Jesu Kristu tinosenza. Izvi zvokuswera takaungana panapa tichifadzana, izvi handizvo. Munhu wose akafanirwa kubata badza achienda kumunda. Mutendi wose akafanirwa kubata badza achienda kumunda. Zvikanzi ndokwandiri kuGarirea kune vanhu vahedheni. Ndokwatinoda kupamhidzira umambo hwedu, kuti titorere Mwari nokusandura kubva kuhedheni tichisa vanhu kuna Mwari. Kune basa, hapana zororo rekuswera muchizorora rekuti vhiki rose munenge muri kumabasa enyu, Sande makuendawo kukereke munoswera zvenyu muchifara mudzoka. Manzi ikoko hakuziriko kutenda. Kutenda ibasa. Swera makachengetedza makereke akavakwa namadzibaba enyu, hazvina kushata. Asi hazviri zvirizvo Mwari zvaakakudedzerai. Akakudedzerai kuti muparidzire shoko. Ipiramidhi kai. Makadedzerwa kunzi mushande muunze hupfumi kunani? Kuna Baba. Hupfumi hwevanhu vakatendeuka, vanhu vanoziva Mwari, kuti umambo hwaMwari hupamhidzirwe. Zvikanzi navadzidzi vayo vakangomira havana kunditeerera. Zvikanzi ndakavaudza kuti faanotungamirirai kuGarirea.
muri kuona kusatenda zvakunoita.